Ndamuka mona sindikuda mafaera. Asina kukanikwa nezvipanera. Ndoda nyaya dzechokwadi saka nditraste nova. Tambe kutwase. I think you're lost or better misunderstanding. Lost? Are you lost in the No, I mean. Hey, why are you already lost? I don't know. There's already lost. You are also got it. No, son. I think you are so lost. My mom da kwenda pan amban. Dan da kuya pan. Do pan da kuya pan. No, I don't think so because wangu muruma anam kads anam wana. No, seriously. Aiyah, you want to some sore who could order some matamarin? Hey, could I get brutal? Who would want to reject? No, honestly. Ukata sande vudza ake dzanzwa nekushevwa dzakutoita grey dza chena chena udara. Ijaya. Yeah, even the ndobva rikwana riri jaya here. Asani ngatibatsirane madaina banana. Handi nacho ichangoto ndibatsirana nacho nechekusiyana nemurume wangu. Andina murume wemu. Ane zvine mwana ratanga grade 1 9 fana kutanga form 1. Tamuna February nomo. Vasikuenda kuchikoro iwa kavharira baba wako kunoko. Ndo aiwa mamaga ndatiwa. Handi mai vako. Usanditi mama. No, don't worry, ma'am. No, don't worry, ma'am. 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 Don't worry, Utokona mwe mukadzi biyako asimukira aenda pazvigaro zvepamusoro soro atora ma decision making position mwe mama taiwa rikati mudzikisire pasi hazvitoti mwe mukadzi aende pamusoro rikati mudzikisire pasi akona aenda pamusoro nzi aiwa kuti asvike papo azorara na chairman azorara na nhingi azorara na PC azorire kuti asvike papo ndimi type idzo dzi aiwa inini muchorona pa apa ndikwedza kuto break ndizvo supporta mukadzi mhani Dosha ndamuta ndukudza ichi matara mutapa kumtenge mutotara campaign yangu chai kuno kwandogara ndikwedza kurara sa councilor handiti kuda kuzosumudzira vakadzi vemuno vasikane muno handi ndo campaign yangu chekuti zvoni gatibata nese vakadzi ndasadzikisa nepasi gati break ema glass ceilings ari paya handiti brand handi bofu kutoratidza kuti munhu ane brain dzakavhurikasi saka uraska papi pakuzodana ndakatowaniko kuti ndawaniko one jai handi chine chinomona ku avhondo kwaigara uyu ari bhachura handiti andakanda hungwe wakatarisa hungu wacho ibvudzira chena wotarisa wangu uyu musoro bhangu uyu ukuona ari majaya ukuona ari majaya here mukadzi wangu akatoenda kumiruko kana wenyebero kunzi ana mukadzi ane vakati vane vakadzi vanhu vai vane vakadzi indakanzi akamhenga akarora ndika eka patakati mukadzi wake akashaya mwedzi wapfuura chaicho achinditanga iri death anniversary yemukadzi wake achanga maruva ini ndini kuno mainisa kumbudzi paguva nekuvhurika kwakaita wakatadzwa kuti so date of birth kuti uone kuti vari kuenderana kuti murume nemukadzi ha saka ndiri guvero ndiri ndakagara pano vadenzi vadenzi babe Beatrice ndakauya ikoko babe Beatrice unondiziva unondiziva Beatrice unomuziva kuti nomuzere munhu Unototiza musha kunotiza 7 rooms kuya pachinyeda chakadai kutiza kumba kune flash system kuya kuzopota chidota uchidira nebaggage. Uri right here yo. Uri right here yo. Ndikutobvunzeyo kuti wakakwana here.
Kwira. Okay, this is the case.